Ngativhurei nemunamato. Holy God, we thank you for your continual watch here. Mwari vatsvene tinokutendai nekuramba muchititarisira. May you guide and direct us Titungamirireiwo in the great work of salvation mubasa guru that you reruponeso have commissioned us to participate in, ramakatirayira kuti tipatisipete mariri, both individually and corporately. tiri ma-individuals uye seboka. May we have a clearer understanding Dei taiva nekunzwisisa kwakajeka of our role in prophecy. kwebasa redu muprofesi. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. I want to welcome everybody to another study together. Toda kuchingamidza munhu wese kune chimwe chidzidzo pamwe chete. So we met last week Saka takasangana vhiki rapfuura in Wales, and today we're in France. tiri kuWales, nhasi tiri kuFrance. I didn't comment on it last week, but you'll see that the format is beginning to change slightly. Handina kukomenta pazviri vhiki rapfuura, asi muchatanga kuona kuti format yaakuchinja zvishoma nezvishoma. Along with a regular whiteboard, we're starting to introduce a digital one. Pamwe chete newhiteboard ratajaira, taakutanga kuintrodusa riri digital And there is a zvakare. learning curve with that. So Tichiri kutodzidzawo naizvozvo. I appreciate your patience with me. Ndinotendawo patience dzenyu dzamuinadzo neni. So it'll come up on the board in a minute. Saka richauya paboard nechinguva chipfupi. Today's study is entitled A Time for Everything. Chidzidzo chanhasi chinodaidzwa chichinzi nguva yezvinhu zvose. Most of you are probably familiar Vazhinji venyu pamwe vanotoziva that this phrase or title kuti varairi kana kuti musoro wenyaya uyu. All right, it was a setting on my side. You'll be familiar that this phrase is taken from the Bible. Tinoziva kuti kutaura uku kunotorwa kubva muBhaibheri. And it's from the book Ecclesiastes, Kunobva mubhuku chapter raMuparidzi. 3. Muparidzi chapter 3. And we will read from verses 1 to 8. Tichaverenga kubva pandima ya1 kusvika ya8. So it's Ecclesiastes Muparidzi chapter 3, chapter 3 verses 1 to 8. ndima ya1 kusvika ya8. The translators should already have this. The translators should already have this. Vaturikiri vanofanira kunge vatone ndima iyoyi. There is a right time for everything. Pane nguva yakanaka pazvinhu zvose. And everything on earth will happen at the right time. Zvinhu zvese pano pasi zvichaitika panguva There is a yakafanira. time to be born, a time to die. Pane nguva yekuzvarwa poita nguva yekufa. There is a time to plant and a time to reap. Pane nguva yekudyara poita nguva yekukohwa, sorry. A time to kill, a time to heal. Nguva yekuuraya nenguva yekuporesa. There is a time to cry and a time to laugh. Pane nguva yekuchema poita nguva There is a time yekuseka. to be sad and a time to dance with joy. Nguva yekurwadziwa poita nguva yekutamba nemufaro. There is a time to throw weapons down and a time to pick them up.
Pane nguva yekukandira zvombo pasi, poita nguva yekuzvinonga. So tightly and let go. Pane nguva yekumbundikira munhu, poita nguva yekusaramba wakabatirira There is a nesimba time to rose. look for something and a time to consider it lost. Pane nguva yekutsvaga chimwe chinhu, poita nguva yekugamuchira kuti charasika. There's a time to keep things and a time to throw them away. Pane nguva yekuchengeta zvinhu, poita nguva yekuzvirashira kure. There is a time to tear a cloth and a time to sew it together. Pane nguva yekusona nguo, poita nguva There is a time to be silent and a time to speak. Pane nguva yekunyarara, poita nguva yekutaura. There is a time to love and a time to hate. Pane nguva yekuda, poita nguva yekuvenga. And there is a time for war and a time for peace. Pane nguva yehondo, poita nguva So yerunyararo. this is a familiar passage to Christians all across the world through all time. Iyi indima yakajairika kumaKristu pasi tenderere kunguva dzese dzamboraramwa pasi. I don't think we've used this passage or discussed it in this movement. Handifungi kuti takamboshandisa passage iyi kana kuidhiskasa mumovement ino to try to understand our place in prophetic time or prophetic history. kuzama kuda kunzwisisa nzvimbo yedu munguva yechiprofita Of kana course, the way this is munhoroondo worded yeprofesi. can be misunderstood. I understand that. Ndinonzwisisa kuti munyorero wayakaitwa unogona kutadza kunzwisiswa. But as we go through each of those 8 verses, Asi patinofamba nemavhesi esaya at ari least in the 8 English, it muchirungu, begins with the phrase, there is a time. inotanga nekutaura kwekuti pane nguva. And we could easily replace the word time Zviri nyore tinogona kureplacea vara rekuti nguva with what word? nevara ripi? With the word dispensation. Nevara rekuti dispensation. There is a dispensation where we behave differently compared to other times or other dispensations. Pane dispensation ratinobehave zvakasiyana kana tichizofananidza nemamwe madispensation. Our behavior may not change, Tsika dzedu kana maitiro edu but the anogona way we kusachinja, view life's events may change. asi muonero watinoita maevents eupenyu unogona In fact, the kushanduka. passage tells us that it does change. Ndima inototiudza kuti zvinotochinja, zvinotoshanduka. The problem with human beings Dambudziko revanhu is that we don't like to change. nderekuti hatidi kushanduka. We have set views, set values, Takatogadzira miono yedu nemavalues edu. so I've said views and values, Ndati miono uye but zvinhu we could use zvatinokoshesa, another word asi togona kushandisa rimwe vara for views or values. kureplace miono It's a term that I've nemavalues. begun to use increasingly in studies and presentations. Ivara randakatanga kuramba nchishandisa zvakanyanya mumapresentations. Just one word I'm looking for. Ivara rimwe chete randiri kutsvaga. Don't know if anybody has a thought. If you're going to speak in French, put your hand up and mic come. Ane zvaanofunga here. If it's in English, you can just shout it out because it's one word. Munogona kungodanidzira ivara rimwe chete. If you're going to do in English, shout out loud. So I think I heard the word bias. Ndanzwa vara rekuti bias. We all have our own biases. Tese tine mabias edu. I think many of us don't realize
how our biases mold and affect our decision making. Handifungi kuti vakawanda vedu vanoona kuti mabiases edu anoumba sei nekuafekta sarudzo dzatinoita. And how we view or how we see things. Uye kuti tinoona sei kana kuti So we've read this zvinhu. passage together. Taverenga passage iyi pamwe chete. Is someone willing to share what they think or what they understand this passage means? Pana anoda here kutiudza kuti anofunga kuti passage iyi inorevei. It's not new to any of you. Hachizi chitsva kwamuri. And I'm going to use a word that I don't think is very good. Ndichashandisa vara randisingafungi kuti rakanyanyonaka zvaro. Many of us look at this passage in a moral fashion. Vazhinji vanotarisa ndima iyi nenzira iri moral. Perhaps a better way to express that. Pamwe nzira iri nani yekuzviexpressa. From a very personal level. Vanozvitarisa nenzira As they iri move personal through zvakanyanya. life. Pavanenge vachifambira mberi neupenyu hwavo. Life affects them, things change. Upenyu huchiva affecta zvinhu zvinoshanduka. Millions of people have turned to this passage that we're reading. Vanhu mamiliyoni vakavhura passage iyi to bring them yatapakuverenga. solace and comfort in times of change, in times of difficulty. Kuti vazviwanire kunyaradzwa munguva dzekugozherwa, munguva dzekushanduka. Does anybody have any thoughts on what this passage would mean to them? Pane ane pfungwa here dzekuti ndima iyi ingarevei kwavari? So, Curtis, you put your hand up. Curtis, wasumudza ruoko rwako. Mike, is Mike good? If events happen in life that require an appropriate response to that event. Zviitiko zvinoitika muupenyu zvinorequire appropriate and sometimes those responses will be response. dependent on the event. Dzimwe nguva response iyoyo inogona kunge ichicontrasta nezvakajairika. Could you repeat the last statement? Depending So we might have a moral framework that we view the world, ourselves, others in. Tinogona kuve nenzira iyo yatinozviona nekuonawo vanhu. But when external things happen, they affect us. Asi kana zvinhu zviri kunze zvichiitika Our zvichiti behavior does and should change. behavior dzedu dzinochinja, dzinotofanira So I'll ask kushanduka. another question. Why am I bringing this passage up today for our consideration? Ndichabvunza mumwe mubvunzo, sei tiri kutarisa passage iyi nhasi kuti tiitarise? Anybody have any thoughts? Pane ane pfungwa here? Natasha, Natasha, then Gabriella. pozouya Gabriela. Face à certaines circonstances où nous sommes confrontés, in front of different situations we are faced with, Tinosangana nemasituation notre akasiyana façon siyana. de voir les choses doit être amenée à changer. our way of seeing things has to change. Nzira yedu yekuona zvinhu inofana kushanduka. Thank you. Gabriella? Maita basa, Gabriela. So I was just thinking, because you were asking, why are you bringing this up now? Donc, j'étais en train de Ndiri kungofunga kuti muri kubvunza kuti sei taakuzvitarisa izvezvi. And I was thinking about the last classes that you have been giving.
Ndanditi kuti afunga And we've been zvidzidzo speaking a lot about zvatapesita. what's moral or morality. Tichitaura zvakanyanya nezvekuti zviri moral ndezvipi kana morality. So I think that depending on what mindset we have, Saka ndinofunga kuti zvichibva nekuti tine pfungwa dzakadii. this text affects us in that sense, how we view it, like in a moral sense. Passage inoti affecta nenzira yekuti tikaiona iri moral sense. And even that changes from time to time. Izvozvo zvinoshanduka nguva nenguva. Whether it's with things that happen in our life, Zvingava zvinhu zviri kuitika muupenyu hwedu, or depending how external things affect us. kana kuti zvichibva nekuti zvinhu zviri So I guess external our zvinoti views affecta change a sei. long time. Saka ndofunga kuti miono yedu inoshanduka nguva ichifambira Thank mberi. you. Maita basa. I want to ask a question, and the response will be a show of hands. Ndoda kuvhunza mubvunzo. Vanhu vanoresponda ngavasumudze maoko. Can everybody please participate? Ndokumbira kuti munhu wese aparticipate. We could pick any verse. Togona kunhonga vhesi We'll ipi go, zvayo. we'll go to verse 8. Toenda pamwe verse 8. It says there's a time to love and a time to hate. Inoti pane nguva yekuda, koita nguva So yekuvenga. my question is, Saka mubvunzo wangu put ndewekuti your hand if you agree, put your hand up if you agree with this. sumudza ruoko kana uchibvumirana nazvo. Is this either an instruction or permission to hate? Murayiro here kana kuti kubvumidzwa kuvenga here. So we're in verse 8. Tiri mundima ya8. Is it instruction Instruction here or permission kana kuti kubvumidzwa here. to hate? Imvumo yekuti vanhu vavenge here. Put your hand up if that's what this verse is saying. Sumudza ruoko rwako kana vhesi iyi zviri zvo zvairi kutaura. Okay, so only a few people are saying. So if you didn't put your hand up, Saka kana usina kusumudza ruoko rwako, when you read the first half of this verse and it says there's a time to hate, paunoverenga pekutanga pevhesi iri painoti you're not reading that as nguva permission to yekuvenga. hate or instruction to hate. hausi kuiverenga semurayiro wekuvenga kana kuti instruction, mvumo yekuti So munhu you're avenge clearly munhu. reading it in a different way. Saka uri kutoiverenga zviri pachena nenzira yakasiyana. So if you didn't put your hand up, Kana usina kusumudza ruoko rwako, I'd like you to share ndinoda kuti what you ushare think that statement means. kuti unofunga kuti statement iyi inorevei. There's a time to hate, Pane nguva but yekuvenga, it's neither a permission or an instruction to do so. asi haizi mvumo kana kuti haizi instruction yekuti So if it's uzviite. not any of these things, Saka kana isiri izvo zvanongedzerwa, what is it? chii? What is this verse saying to you when it says hate? Ndima iyi pairi kuti venga, iri kuti chii Who kwauri? wants to answer? Ndiani anoda kupindura? If you didn't put your hand up earlier, Kana usina kumbosumudza ruoko rwako. I'm assuming everybody has an opinion Ndiri kuasuma kuti munhu wese ane and that there opinion, isn't a core group of people who have no idea what this means. uye kuti hapana vanhu vasingari kutomboziva kuti zviri kumbonzi kudii. Maybe. So you're speaking French and Elisa will translate for you. Thank you. On parle de moralité au singulier, alors que la moralité est, comment dire, est un pluriel. Parce que autant il y a d'hommes, autant il y a de moralité. So we're talking about morality as a singular concept, but morality is plural. There's the same amount of moralities as there's the same amount of humans. Ainsi, là, en fait, il parle de faits, de ce qui existe. And here it's talking about what exists, it's facts. Pano iri Et kutaura donc, il ne nezvinhu donne pas zvinoexista, d'instruction ou de mafacts. permission directement. And there's no direct permission or instruction. Hapana
instruction So, iri direct kana mvumo iri everyone direct who ipapo. didn't put their hand up, Saka munhu wese asina kusumudza ruoko rwake. do you agree with what was just said? Munotenderana here nezvabva kutaurwa? It's not instruction, Haisi it's not instruction, permission. haisi mvumo. Tell me if you agree with what I'm writing now, JB. Ndiudze kana zviri kutenderana nezvandakunyora izvi. It's a statement of fact. Is Kutaura that a fair kunova summary of what you said? fact. Kutaura kuri fact. Isamari iri fair here zvawabva kutaura. So JB said, Saka JB ati, when this statement was written, pakanyorwa kunyorwa ichi, if it's a statement of how God views us, kana kuri kutaura kwokuti Mwari anotiona sei, that there will be a time where people will hate, kuti panozova nenguva vanhu apo and it's vanovenga. not instruction, Haizi murayiro, and it's not instruction and it's not permission, saka hauzi murayiro, haizi but mvumo, it's a statement. asi kutaura. So I don't know if, for those who didn't put their hand up, if they agree with that. Saka kune vasina kusumudza maoko avo handisi kuti muri kutenderana nazvo here. If you did put your hand up, Kana uchinge wasumudza ruoko rwako, you clearly disagree, zviri pachena kuti unorambirana, or you may have changed your mind now. kana kuti unogona kunge washandura pfungwa dzako izvezvi. Okay. Does anybody want to comment Kana anoda kukomenta here? how they view this statement that there is a time of hate? Kuti vanoona sei kutaura uku kwanzi pane nguva There's a yekuvenga. there is a time when you will hate, Pane zviri kunze here pane nguva ende or there is uchavenga, a time that you are allowed to hate, kana kuti pane nguva yaunobvumidzwa kuvenga, or that it's good to hate, kana kuti zvakanaka or kuvenga, that you'd be encouraged to hate. kana kuti unokurudzirwa kuvenga. Anybody have any thoughts? Pana ane pfungwa here? We'll go with Tamina, Gabriella, and then Natasha. Tichatanga naTamina toenda pana Gabriela tozoenda pana Natasha. For me, I see you can have two perspectives. Kwandiri ndikuona kuti unogona kunge uine miono Just give us miviri. your one. Tingoti payako iwewe. If you want to draw a moral lesson, Kana uchida kubuda Tell us what you want to nechidzidzo chiri do. moral, iwe tiudze zvauri kuda kuita. I want a prophetic Ndikuda iri a prophetic lesson. ndada chidzidzo So chiri tell us prophetic. what you think this means. Saka chitiudza kuti unofunga kuti zvinorevei. When we approach it as a student of prophecy, Patinoiapproacha sevadzidzi then I see vevese, it's more an instruction ndoona sekunge than murayiro a statement of fact. than statement. So Kana tell me kutaura. what you would be allowed to hate. Give me any Tiudze. time or any dispensation where you are told to hate. I think that's what you've just said in instruction, that you're told to hate. Tiudze time kana dispensation yaunobvumidzwa kuvenga. Kana kuti yaunotodaidzwa kunzi venga. In the current dispensation, Dispensation ratiri rinoiri. I think we're told to hate patriarchy. Ndinofunga kuti tinoudzwa kunzi tivenge patriarchy. Was there any time in world's history that you were told to love patriarchy? Pane nguva here munhoroondo yepano pasi yamakaudzwa kunzi mude patriarchy? Hongu, I disagree with that, to be honest. ndorambirana nazvo. I think it's To be something that's been honest. tolerated, Ndofunga kuti chinhu chakangotoleretwa, but not something that should be promoted or instructed to do. asi kwete chinhu chinokurudzirwa kana kuti chinotopiwa instruction kuti itai. Doesn't Paul instruct women to subdue? Haaudzi here madzimai kuti vayasubmite? Hongu, But it's not what they should be doing, asi hazvisizvo zvavanofanira kunge and it's vachiita, not God's will. uye hakuzi kuda kwaMwari. They didn't know that in that
dispensation? Vaisaziva izvozvo mudispensation ravo. I think that's a study that I've already addressed. I disagree that they didn't know. Paul knew exactly what people should be doing. Ichi chidzidzo chandakatoadresa chatakataura nezvazvo. Handivumi kuti vaisaziva. Paul ainyatsoziva kuti vaifanira We'll move on. zviitei. Tichafambira Gabriella? mberi. Gabriella, Natasha? Natasha. All right. So at least we'll do it. Quand j'ai lu ce verset, When I read that verse, Pandaverenga j'ai ndima pensé au iyoyo, positionnement qu'on avait de passer de la droite à la gauche. I thought about our change in position from the right to the left. ndafunga Et du coup, kushanduka ce que je kweposition pouvais kubva kuright être kuenda amenée à kuleft. aimer, il fallait que je le haïsse après. And what I used to like, now I have to hate. Zvandaimboda ndaakuvenga. C'est pour ça que je pense que c'est une instruction à haïr. Which is why I think it's an instruction to hate. Inova iyo Could I ask a instruction yekuti question? ndivenge. Ndobvunzawo mubvunzo. What did you love before that now you hate, or vice versa? Chii chawaimboda kare chawaakuvenga izvezvi kana La kuti vice discrimination, versa. les droits des minorités. Discrimination and the rights of minorities. So Kusarura you used to pamarights hate immigrants. ema-minority. Saka iwo waimbovenga ma-immigrants. Peut-être pas ouvertement ou être peut-être pas ouvertement ouvré avec moi-même, Maybe not openly. Maybe I wasn't being true with Pamwe myself. zvazvisiri pachena, mais si pamwe je prends le cas des ndandisiri true LGBTQ, kwandiri. But if I take the case of the LGBTQ, Asi tikatora je nyaya comprends que pendant un moment, ye-LGBTQ, j'ai eu un positionnement qui était contraire à celui que je dois avoir et que j'ai aujourd'hui. I had and I have today. So you didn't like them? saka waisavafarira. En fait, je les aimais, mais dans mon comportement, je me sentais. I liked them, but in my behavior, I had to put them aside. Ndaivafarira asi mubehaviour C'est yangu très ndaivaisa parutivi. particulier parce que quelque part, avec dans le mouvement, It's quite peculiar because in the movement today, on pouvait Zvakatosiyana nekuti mumovement nhasi we could be ambiguous with ourselves. tinogona kunge tiri ambiguous. mais en contradiction avec la domination et Because we could say, oh, okay, it's someone can abort, someone can be LGBTQ, but it's wrong. The Bible says it's wrong for it to happen. Saka Let togona me kuti ask you a munhu anogona question. kuita abortion kana kuti anogona kunge ari LGBTQ asi You bhaibheri said rinoti this is zvakaipa. instruction. Ndikubvunze mubvunzo So unoti you iyi received some instruction. instruction that said in the past, Saka kare wakambosangana neinstruction here yaiti you're required to hate minorities and minority people or immigrants, we'll call them immigrants and LGBTQ people. munonzi sungirwa kuti muvenge ma-minority groups vanova ma-immigrants nevamwe ma-LGBT. And at some waymark, Panozouya rimwe waymark you're now instructed to view those people differently. mapuwa instruction yekuti muvatarise vanhu ava zvakasiyana. Because I actually think that's not accurate. I don't think you actually believe that. Nekuti ndofunga kuti hazvisi accurate, handifungi kuti unotenda izvozvo ini. Speak slower, please. Not so fast. So I didn't say that I received instructions about immigrants, but about LGBTQ people, yes.
Anamboti just ndakawana combined them together because you ma-instructions brought them together pama-immigrants asi kuma-LGBTQ hongu ndangozvisanganisa pamwe chete nekuti because waunza they're nyaya just yacho they're facets or nuances of the same issue. nekuti angori manuance enyaya imwe chete. Who gave you the instruction to hate anybody? Ndiani akakupa instruction yekuvenga chero munhu? Our wrong understanding of what we thought was an abomination, and I stay on the topic of LGBTQ. Sure. Kusanzwisisa You said kwedu a wrong understanding, which is not abomination. instruction. Ndizvo wati kusanzwisisa haisiri So there murayiro. will be some instruction given Kana paine that murayiro says unenge A, wapiwa unoti and if you A, misunderstand it, you're going to say the answer is B. ukatadza kuzvinzwisisa uchati mhinduro ndi-B. Your answer was B. Mhinduro And yako B inenge iri equals what? B. B Someone inoreva else just chii? shout one word. Umwe munhu ngaadaidzire If you're vara following her rimwe logic, chete tichiteedzera logic rake. hate. Venga. She says that I'm required to hate. Ati ndinosungirwa kuti ndivenge. And then she said, Obva I made a ati mistake ndakaita mistake in understanding the instruction mukunzwisisa because the instruction murayiro was wacho. A, Nekuti murayiro wacho wanga uri A. which was what? Yaiva chii? Love. Ida. The instruction has always been to love. Murayiro wanga ungori wekuti There's ida. never been a time to hate Hapana kumbobvira pava nenguva in the yekuvenga context that you gave, mucontext yawapa, in the two examples that you gave. mumaexample maviri awapa. It's respond. Maybe I'm not expressing it right. Pamwe handisi kuzviburitsa zvakanaka. Maybe I don't really know how to express the first part. Pamwe handinyatsi kunzwisisa kuti ndoexpressa sei part yekutanga. Mais je comprends que j'ai une instruction à aimer. Peut-être j'arrive pas à... Attends, Natacha. I have an instruction to love. J'arrive pas à expliquer Ndine murayiro l'instruction wekuda. à haïr. Je ne sais même pas le défendre. I don't know how to describe the instruction to hate. I don't know how to defend it. Mais je comprends Handizivi l'instruction à aimer. En tout cas, dans le verset. kudescribe murayiro But wekuvenga. I understand the instruction to love in the verse. Asi ndinozwisisa Okay, so murayiro you wekuda. don't know how to munzima defend the iyi. position, Saka hauzivi kuti unodefenda sei position. but you receive instruction to hate. Asi wakawana murayiro wekuti venga. Yeah. Ndizvo. I think that's what you said. Ndofunga kuti ndozvawataura. So maybe you're going to lean back to what JB said. It's just a statement of fact. Pamwe unogona kurerekera kune zvataurwa naJP kuti ingori statement yefact. I know you don't, but I just... Ndoziva hangu kuti haurerekeri. One last comment then on this passage, and then we'll move on. Comment yekupedzisira papassage ino tofambira mberi. Here, two last comments. Macomments maviri ekupedzisira. Hands up. Try and keep our comments short and to the point. Itai kuti macomments edu ave mapfupi angonanga nyaya. When I first read the text, Pandatanga kuverenga murayiro. I was also thinking of a statement of fact. Pandatanga kuverenga vhesi ndachifungawo kuti istatement yefact. But then I linked it to the following part, Asi time of war and the time of peace. kupart inotevera. And today I think, Nhasi in ndinofunga link with the dispensation we are in today, that mudispensation when we are nhasi, hurt, kuti we have to be able to defend ourselves. tinofanira kugona kuzvidefenda. Self-defense.
kuzvidzivirira. I say that in the terms of Ukraine, Jewish, etc. Ndozvitaura Can I ask you a question? maererano neUkraine, Jewish nezvakadaro. Ndogona Is kubvunzawo mubvunzo here. self-defense the same as hate? Kuzvidzivirira I think kwakafanana that's what here you just said. nekuvenga. Ndofunga kuti ndo zvawabva kutaura. You didn't say that a moment ago? Hauna kuzvitaura here mukanguva kapfupi tabvaka. Attends. I was linking both verses, but I don't think that self-defense is hatred. Ndandichilinka mavhesi maviri asi handifungi kuti kuzvidzivirira ndokuvenga. I don't know how to link it to self-defense. Handizivi kuti Go to verse ndinozvilinka sei 5. kuself-defense. Ukaenda pandima ya5, Verse 5 says, verse 5 inoti, there is a time for self-defense. pane nguva yeself-defense. Verse 8 says, Verse 8 yoti, there's a time for hate. pane nguva yekuvenga. I think they're two separate issues. Unofunga kuti ma-issues maviri akasiyana here? Curtis. Curtis. Cheated because I went to previous chapters in Ecclesiastes. Ndabirira nekuti ndaenda kumachapter ari kumashure kuna Ecclesiastes. And it seems that the author, Solomon, is just making an observation of the different seasons of life. Zvinoita sekunge Solomon munyori ari kungoongorora mwaka yakasiyana-siyana yeupenyu. So in chapter 3, the author is a neutral party and just observing, as what Jebe said. Muchapter 3, munyori angori munhu ari neutral ari kungoongorora achiobserva zvake sezvataurwa naZhebe. Yeah. Okay, so I'm not going to take any more points on this. Handisi kuzotaura mamwe mapoints pamusoro pazvo. The first presentation today, Presentation yekutanga nhasi. we were guided, if not instructed, Tatungamirirwa kana tisina kutopuwa instruction. that we should introduce more Bible or inspiration into our messages. Kuti tinofana kuintrodusa bhaibheri zvakati nyanyei kana inspiration mumamessages edu. Which I agree with. Zvandinobvumirana nazvo. I think there is enough scope, enough information in these 8 statements Ndofunga kuti pane information yakakwana mumastatements 8 aya to help not only explain our experience, yekuti kwete koga but as titsanangure Natasha experience yedu, intimated, asi sezvataurwa naNatasha, to mold and change our experience. kuumba nekushandura The experience truth dzedu. sets you free, Chokwadi chinokusunungura. and it's only a correct reading of anything, but in this case, inspiration, Koga nekugona kuverenga chero chinhu, asi mukesi that brings the truth to you. inspiration, kugona kuverenga inspiration ndokunokunza chokwadi kwauri. The words themselves aren't true. Mavara acho The pachezvawo words. haazi ezvokwadi. It's how you understand them. Kuti unomanzwisisa And sei in a relatively small group as this, muboka diki rakaita serineri. again, it should be Zvakare, concerning, zvinofana kuti or maybe you will celebrate it, concern kana kuti pamwe muchacelebrata that we're all reading these passages differently. kuti tese tikuverenga mapassage aya zvakasiyana. And it's only 4 words, a time to hate. Angori mavara mana, nguva We're really not yekuvenga. sure between ourselves collectively what that actually means. Tiri pamwe chete hatinyatsi kuziva kuti zvinonyatsorevei. So last week, Vhiki rapfuura it was, I guess we would call it part 2
yairi tinogona kuidaidza tichiti part 2 of a study that I had done the week preceding yechidzidzo ndamboita vhiki ranga rapfuura racho about the Second Amendment. nenyaya yeamendment So yechipiri. it's been a relatively short time, so I'm hoping everybody has watched those presentations by now. Hapana nguva yakawanda yapfuura, asi ndovimba kuti vanhu vese vagona kunge vaona mapresentation iwayo And parizvino. what we did last week Zvatakaita vhiki rapfuura was to move away from the Second Amendment, which is an example, kubva paamendment yechipiri yaiva iyo muenzaniso to the broader concept of self-defense. kuenda kuconcept iri broader yekuzvidzivirira. And it sparked many questions. Zvakavesa moto wemibvunzo yakanyanya. And people responded differently to what I was sharing. Vanhu vakaresponda zvakasiyana-siyana kune zvinhu zvandandiri kusheya. So I've had a lot of response. Ndakava nemaresponse akawandisa. And what I think is or are misconceptions of what I was saying. Uye zvandinofunga kana kuti zvandofunga kuti zvaiva Or people agree with what I was saying. zvandaitaura kana kuti vanhu Sorry, I meant to say, or people nezvandaitaura understand what I said, kana kuti vanhu vainzwisisa zvinhu zvandaitaura but disagree. kana kuti vakabva I showed last week that this issue is a multi-year study that's been going on ndakaratidza from me. vhiki yapfuura kuti nyaya iyi yaane makore, chidzidzo chaane makore akawanda kwandiri hangu. I want to start with the conclusion of something that someone said to me. It was a part question, part statement, and this is the conclusion. Ndoda kutanga neconclusion yezvakataurwa nemumwe munhu kwandiri. Yaiva statement, yaiva kutaura, but ndoda kutanga neconclusion. Tell me if you agree with this. Ndiudzei kana muchibvumirana So you neizvi. put your hand up if you agree. Saka munosumudza ruoko rwenyu kana If you muchibvumirana. don't put your hand up, I'm going to take that to mean you disagree. Kana usingatenderani, sumudza ruoko rwako, ndichangozvitora kuti haubvumirani nazvo. This is what the person said, not me. Ndo zvakataurwa nemunhu uyu. In my mind, Mufungwa mangu, it is to get to the point or the place in our experience. muexperience yedu tikufana kusvika So I added the panzvimbo. last bit in. I added that last bit in. Ndawedzera pekupedzera I'll start again. Kati ndichatangidza In my zvakare. mind, it is to get to the point with Christ Mufungwa mangu tiri kufana kusvika panzvimbo iyo naKristu so we will arrive kuti tigosvika at a place in our experience panzvimbo muexperience yedu with Christ naKristu that there is no self to defend. kuti hapana self yekudzivirira. So you can see that they've changed the word of self-defense Saka munoona kuti vashandura vara rekuti and kuzvidzivirira. they said that they believe that we will get to a place Vakati vanotenda kuti vachasvika panzvimbo where there is no self. apo pasisina self. And if there's no self, Kana pasina self, there's nothing to defend. hapana chekudzivirira. Tell me if you agree with that. Ndiudzei kana Do you muchitenderana agree? nazvo. If you're with Christ, Unotenda here kuti or kana I will say in kana Christ, uina Kristu kana kuti uri muna you're in Kristu, Christ. kana uri muna Will you get Kristu, to a place in your experience uchasvika here panzvimbo muexperience yako where there is no self, apo pasisina self is dead, self yafa, and there's no need to defend? hapasina chekudzivirira. Who agrees with that model?
Ndiani anotenderana of nemodel iyoyi humanity, of Christianity? yemunhu kana yechiKristu? Nobody. Hapana. So the question I'm just want to relate to you, nobody agreed with that statement. Munhu akavhunza ndongokudzosera kuti hapana So I'm akabvumirana going to say I'm nekutaura ikoko. surprised. Saka ndichati ndinoshamisika. Well, one person that agreed. Oh, okay. Oh, pane one munhu abvumirana. So no one agreed. Okay, hapana abvumirana. No one agreed. Hapana abvumirana nazvo. Shemaine, Charmaine, At Jacob's time of trouble, panguva yaJacob yekutambudzika, inspiration tells us that we won't need to defend ourselves. inspiration inotiudza kuti hatichafani tisina need yekuzvidzivirira. And I don't know if this person places that in this dispensation. Handizivi kuti munhu uyu anoplacea zvinhu Jermaine? izvozvo mudispensation iroro here. you've said that in Jacob's time of trouble, I put it on the board. Charmaine, wati mutime yetrouble yaJacob ndazviisa paboard izvi. You said there's no need to defend. Wati hapana need yekudefenda. Why? Nemhaka yei? Because in that time, Ellen White says that angels will defend us. Nekuti munguva iyoyo Ellen White anoti ngirozi dzichatidefenda. But this was our previous view of the events after the Sunday law. Ndo I'm waiva not worried muono about wedu previous or present view. wezvinhu zviri after Sunday law. Handina basa kuti i-previous kana present view. But this model that you've just stated Asi model iyi yawabva is kutaura not a defense for the position that was stated by the questioner. haisi defense yeposition yakataurwa nemunhu akabvunza. Because all this is saying is Nekuti zvese zviri kutaurwa you need to neizvi be defended. zviri kunzi unofanira In fact, you kudzivirirwa. actually have a self to defend, In fact, utori ne-self but yekudefenda. someone else is going to do it for you. Asi mumwe munhu achakuitira izvozvo. So I think it's a completely, I'd say a different model, if I don't want to say complete. Saka ndofunga kuti imodel Yes. yakatosiyana zvachose. So let me go back. Saka regai ndidzokere Same kumashure. questioner. Munhu akabvunza ndiyeye. Is the governing power of the will Kana governing power ye-will is the fast brain, iriyo fast brain, lower powers? ma-lower powers. We'll just stop there. Is the fast brain lower powers? Fast brain ndo ma-lower powers here. Put your hand up if you agree the fast brain is lower powers. Sunzai ruoko kana muchitenderana kuti fast brain ndo ma-lower powers. Okay, so I've got 5% of people, 95 don't even know, I guess. Ndine 5% yevanhu, 95% haitozivi ndofunga. Okay. I'll take this as a statement of fact. Ndichaitora iyi se-statement ye-fact. Fast brain is lower powers, Fast brain ndo ma-lower powers. according to me. Maererano If you don't agree, that's fine. kana usingabvumirani nazvo zvakanaka. Fast brain is a secular term. Lower Fast powers brain. is biblical term. Fast brain is secular term. Lower powers ivara remubhaibheri. So we all agree with that part of the question. Saka tese tobvumirana nepati iyoyo yemubvunzo. So there's a misunderstanding. Pane kusanzwisisa This can happen often. zvinowanzoitika. If the governing power of the will is the fast brain or lower power, Governing power ye-will ndiyo fast brain here kana kuti ndo ma-lower powers.
You listened to last week's study. Did I say that? Muzvidzidzo zvedu zvapfuura ndakataura nechidaro here? I spoke about the will. Ndakataura nezvewill, I said governing power. ndikati masimba Then anotonga, I said slow brain, fast brain. ndikati slow brain, ndikati fast brain. Spoke about those 4 statements or concepts. Takataura mastatements kana maconcepts mana iwaya. But did I say Asi ndakati here, the fast brain governs the will? fast brain ndiyo inogavhena will. Put your hands up if I said that. Sumzai ruoko rwenyu kana ndakadaro. Put your hands up if I didn't say that. Sumzai ruoko rwenyu kana ndisina kudaro. Okay, so either people can't remember or they haven't watched the presentation. Either vanhu havacharangariri kana kuti havana kuona presentation. But those who put their hand up said I didn't say that. Kune vasumudza ruoko vachiti handina kudaro. And I didn't. Handina. If you've read the book, Kana wakaverenga bhuku, Fast Brain, Slow Brain, fast brain, slow brain. if you have read at least Steps to Christ, Kana wakaverenga at least Steps to Christ. there are a couple of other books you need to read too. Pane mamwe mabhuku aunofanirawo kuverenga zvakare. You will know something. Unoziva chimwe chinhu. So if we concentrate on this concept here, the brain, Tikaconcentrata pastatement iyi yebrain. how many do you? How many? We have 2 brains Tine zvinkani, tine and they mabrain run maviri. parallel with each other. Anoshanda zviri parallel pamwe chete. They live in the same house, Muhouse imwe chete but they're on iyoyo. different agendas. Anenge ari muimba imwe chete They iyoyo, do asi not aine consult with maagenda one another, akasiyana. Haakonsulti and they imwe do their neimwe. own thing. Imwe neimwe inoita zvinhu zvayo yega. In fact, there's tension between these 2 brains. Patori nemakakatanwa pakati pepfungwa mbiri idzi. The will Kuti will is part of the slow brain or higher powers, ipart ye-slow brain kana kuti mahigher power. lower powers. Ma-lower powers. We could call it emotions. Tinogona kumadaidza achiti ma-emotions. In the world, they use this term in English. Munyika vanoshandisa varairi muchirungu. Fight, Irwa, freeze or be still, freeza kana kuti iva mira flight or wakadaro. run. Teaser. These are all emotional responses. Aya ma-emotional response. And what I said last week, I believe, Zvandakataura vhiki rapfuura ndinotenda. is that this brain here Kuti pfungwa iyi iri apa controls these responses inokontrola ma-response aya are separate and distinct from willpower. akatosiyana kubva ku-willpower. Back in 2017, when these studies began, 2017 pakatanga zvidzidzo izvi. I hinted at the fact that this was an incomplete model of human nature. Ndakapa fact ndichipa hint yekuti iya iri model isina You have to factor in kuzara yenature yemunhu. Unofanirawo kupinzawo zvakare habit ma-habits plus this idea that we'll call it 2 brains. I don't want to call it 2 natures, 2 brains. uye pfungwa iyi yekuti tine mabrain maviri. So this was an interesting question, Saka uyu mubvunzo wanga uri interesting. I felt. I've only got to the comma of the first sentence. Ndangosvika pakoma yesentence yekutanga. If the governing power of the will is the fast brain, Kana governing power yewill iri your fast brain. we've agreed it isn't, Tatenderana kuti haizi. then Naizvozvo with the power of the Holy Spirit,
nesimba remweya mutsvene and Christ in us, naKristu matiri, can't we stay in slow brain hatigoni here kugara tiri and let the higher brain. powers take over? Tosiya masimba epamusoro achiita take over. So we don't need to react. We don't need to defend self. Kuti tisazova nenidhi yekureacta kana kuti yekudefenda self. So I'll simplify the question. Saka ndichapfavisa mubvunzo. Do you have Christ in you? Kana uina Kristu mauri, Cannot the slow brain slow brain haigoni here take over kuita take over the fast brain, ta take over fast and brain, we no longer need to defend ourselves? tobva taregedza kuva nenidhi That's the question. yekuzvidefenda. Ndo mubvunzo. Anybody want to answer? Kana ada kupindura here Respond? kana kuresponda? JB? Baby, You have two ways of defending yourself. kune nzira mbiri dzekuzvidzivirira. Depends on how you use your brain. Zvichibva nekuti unoshandisa pfungwa dzako sei. You have the martial defense Une martial defense and a softer way to defend yourself, which is with the word, the spoken word. sorry, une more harsh way yekudefenda. I don't know if this is a question or a softer way statement. yekuzvidefenda. Handizivi kuti uyu mubvunzo here kana kuti istatement. You said you said we use our brain. Wati tinoshandisa pfungwa And I'm dzedu. not sure what you meant by that, Handizivi kuti unorevei pakudaro. but it seems to me Kwandiri zvinoita sekunge we can't use our brain uses us. hatigoni kushandisa pfungwa dzedu dzinotishandisa. I don't know if we conceptualize that we have something higher than the brain. Handizivi kana tichigona kufunga kuti tine chimwe chinhu chiri pamusoro Because the models that I think I've taught over the last few years say that we don't use our brain. Nekuti mamodels andakadzidzisa kwemakore mashoma apfuura ndeyekuti hatishandisi pfungwa dzedu, Our brains use us. pfungwa dzedu dzinotishandisa. If you don't want to comment, we'll go on to Natasha. Kana usikadi kukomenta tichaenda kuna Natasha. As we're getting there, Patiri kusvika ikoko, if we're not careful, kana tisiri careful, if we have these very simplistic, basic models of higher and lower powers, kana tiine mamodels ari simplistic, ari basic, emahigher nemalower powers, we can develop this model or this idea togona kudevelopa model kana kuti idea iyi that one brain yekuti imwe pfungwa can control or take over the other brain. inogona kucontrola kana kuita take over imwe yacho. If you want to go to science or psychology, if you don't like inspiration, Kana da kuenda kuscience kana kupsychology kana usingafariri I think the inspiration. evidence shows that you cannot do that. Ndofunga kuti umbowo hunoratidza kuti haugoni kuita These things are izvozvo. inbuilt, Zvinhu izvi zvakavakirirwa matiri, part of our construction, itori part yekuvakwa and our kwedu. duty, our job function Basa redu kana job function redu is to understand why. kunzwisisa kuti nemhaka yei. First job of a human being is to understand their own nature. Chekutanga kumunhu wese ndechekunzwisisa So chimiro I don't chavo. question God why I've got this nature, but I do ask how it operates. Saka handibvunzi Mwari kuti nemhaka yei ndiine chimiro chakadai, asi ndinobvunza kuti chinoshanda sei chimiro ichi, How it functions. chinofunctiona sei. Because when I get to a true or correct understanding, I Nekuti can kana ndikasvika pakunzwisisa kwazvokwadi, walk through life successfully. ndogona kufambira mberi neupenyu ndiine kubudirira. Natasha. Natasha.
The way I understand your question, nzira yandinonzwisisa the question, mubvunzo uyu Person's question, yes. mubvunzo wemunhu uyu it's as if she was putting the slow brain, not the fast brain, as zvinoita at a lower sekunge level. zvinoita sekunge anga achiisa fast brain palevel yakadzikira. But I don't think that one is better than the other. Asi handifungi kuti imwe iri nani kupfuura imwe. Une partie et face à une autre circonstance, utiliser l'autre ou les deux de façon, mais il y en a Attends. prédominant par rapport. I believe that we have to use one in one certain situation and the other one in another situation. Can you repeat what you said? We have to use one brain in one situation and the other one in another situation. Unofanira stop you there kushandisa for a imwe second? brain kune imwe situation ushandisa imwe kune imwe situation. Ndogona kumisawo here ipapo. I couldn't have expressed what you said better than the way you did. Handigoni kuexpressa zvinhu zvawataura zviri nani kupfuura zvawaita. Except for the last sentence. Kunze kwesentence You said the same thing that JB did, wataura zvinhu zvataurwa naJB zvakafanana which was what? zvinova zvekuti chii? Separate them. Kuzvipatsanura here? Kushandisa. You said we use the two brains. Wati tinoshandisa pfungwa mbiri idzi. Whatever you added extra to that, Zvinhu zvawazowedzera let me finish. ipapo. Whatever you added extra, Zvinhu zvawazowedzera ipapo. the context was correct, I agree with. Context yanga yakanaka ndinotenderana nazvo. But I want us to become more comfortable Asi ndoda kuti tive more that comfortable. we can't use the brains. Kuti hatigoni kushandisa pfungwa. Par là, c'est que instinctivement, So what I wanted to share is that by instinct, Zvandachida kushare ndezvekuti neinstinct. in front of a situation, if I have to flee, Paine situation iri important yekuti ndofana kutiza. en opposition avec les valeurs supérieures. it's I know that I have to use this, but it's not in opposition with the higher powers. Toziva kuti I agree with what you've shandisa said. izvi but zviri muma Christians, Adventists, priests maKristu, maAdventists, have maPriest developed this ideology vakadevelopa ideology iyi that lower powers yekuti malower power are lower, ari pazasi. not just in geography, Kwete kugeography chete, but in worth or in value. asi muvalue yawo. They're base or worthless Ari compared to base, higher powers. ari epazasi kana kuti haana worth tichimacompare And nemahigher for the powers. several years that I've changed the terms Kwemakore esaya ndakashandura mavara acho from lower to fast, kubva kune pazasi kuenda kune ari fast. one of the reasons for doing that Imwe mhaka ndakazviita izvi is to begin to inculcate or to put into your minds kuti utange kuisa mupfungwa mako that the word lower kuti varare gives kuti a wrong lower impression. rine impression isiri iyo. These two brains are in tension, but they're in partnership. Mabrains maviri aya ane makakatanwa asi And you anoshanda cannot pamwechete. function as a human being Uri munhu haugoni kufunctiona without embracing or this truth. usingama embrace kuti Because ichokwadi. if you don't, Nekuti ukasadaro you'll end up having a distorted understanding of human nature and salvation.
unopedzisira wava nekunzwisisa kuri distorted kwenature yemunhu So uye ruponeso rwemunhu. I won't. There's some more points to this question, but I'll stop there. I want to move to another one. Pane mamwe mapoints aripo pamubvunzo uyu asi ndichamira ipapo notoda kuenda kune umwe. Mina had a hand up. Did you want to say something? Tamina, ruoko rwako ruri pamusoro, uda kutaura chinhu here? When we speak about the fast brain, Patinotaura nezvefast brain, we tend to speak about it in the context of danger. tinowanzokuitaura iri mucontext yedanger. Which I guess why we connected to the self-defense then. Ndinofunga kuti ndosaka takaibatanidza nenyaya yekuzvidziviridza. However, I just wanted to add in that the fast brain, it does so much more. Zvakadaro ndaida kungowedzera kuti fast brain inotoita zvimwe zvinhu zvakawandisa. As you mentioned, if we wouldn't have it, we would die. Sezvamataura, kana tisinayo taizofa. It gives us so much information in a split of a second. Inotipa information yakawandisa mukubwaira kweziso, kana Which is not even second. about a dangerous context, it's just about everything, what we see, what we hear, everything. Isitombori yedangerous situation, ndezvinhu zvatinoona, zvatinonzwa, zvese. It's actually really important. Zvinova izvo zvakakosha chaizvo. You said it gives us information. Wati iwe inotipa information. Who's the us? Vauri kuti isu ndiani? The brain. Pfungwa. So it doesn't give itself information. Saka haizvipi information. So you end up going to say it gives the slow brain information. So uchapedzisira wava kuti inopa slow brain information. The more we think about it, Tikanyanya kuzvifunga nezvazvo, I would suggest it ndinosuggest doesn't give any information to anybody. haina information yainopa kuna ani zvake. Just does its own thing, Inoitawo zvayo yega. and the slow brain doesn't have any involvement. Slow brain haina involvement mazviri. It doesn't debrief afterwards and say, this is why I did it. Haitombopi tsanangudzo kuti iyi ndo mhaka ndaita izvi. The slow brain Pfungwa iri slow has to write a book inofana kunyora bhuku so we can understand what the fast brain did, because the fast brain will not communicate. kuti tigozonzwisa kuti fast brain yaita sei, nekuti fast brain haigoni kucommunicate. Very selfish brain. Ipfungwa iri selfish. I want to move on. Ndoda So last kuifambira week, mberi. Saka I vhiki said rapfuura, what I think ndakati- what people took to be very controversial statements. ndakataura zvinhu zvakaitorwa nevanhu kunge mastatements ari controversial. King of the South, King of the South, friend or foe? shamwari here kana muvengi? Who said friend? Ndiani ati shamwari? Friend. Vanhu mumwe ati shamwari. Okay, so a fair few people have said friends. Vamwe vanhu vashoma vati shamwari. You got a comment to make? Or you Une translating? comment yekutaura here? We've got get our roles straight. I don't mind you asking questions. Ana mhaka kuti I did say earlier, ndakambotaura earlier on. said something like ... I'm surprised. Ndataura chinhu chekuti ndinoshamisika But the first questioner, kuti munhu abvunza pekutanga the people disagreed. kuti vanhu varambirana nazvo. Because if that statement had been made only a short while ago, I think many of us would have agreed with that perspective. Nekuti dei kutaura uku kwakanga kwaitwa nguva ipfupi yapfuura, vanhu vazhinji vaibvumirana naye. Get the lower powers Lower powers in the right hand of God, that powerful hand, akaiswa muruoko rwaMwari rwakasimba strangle it and wrestle it to the ground.
umakikiridzawo maresi lakuisa In pasi Christ, ende we have to Kristu be selfless, muna Kristu tofanira kunge tiri selfless, die to self. kufa I think that's even self. an inspired statement. Inotoita kunge statement And yakanyorwa you've all mubhaibheri. disagreed with that one. Imi marambirana neiyoyo mese, You no longer believe that. hamuchaitendi. So I led you down that path that self doesn't die. And you said, sure. Saka ndakuendesai kunzira iyoyo yekuti self haifi, mukati hongu. And then obviously the verses that I didn't read was turn the other cheek. Vhesi rimwe rakataura randisina kuverenga rekuti ipa rimwe dama. That's why I said I was surprised by your responses. Ndosaka ndati ndashamisika nemaresponse enyu. Either you're riding the wave Either muri kungoraidha wave iyi or you're very fast learners. kana kuti munodzidza nekukasira. Because that question, that person, Nekuti mubvunzo wemunhu that's iyeye very standard. It's a very standard view. muono uri standard zvakadaro. And all of you said, don't like that one anymore. Vese mukati hatichafariwi statement Okay, iyoyo. moving forward. King of the South, friend or foe? Tofambira mberi. Mambo You'll ekusasa say friend. ishamwari here kana kuti And then you're mwenye. going to say, Mese mati you ishamwari. got that from me, you. Mese munobva mati takazviwana kubva kwamuri. I think that's what Shemaine just said. Ndo zvabva kutaurwa naShameni. Okay, so I don't have a good memory. Handisina But I'm gonna kurangarira say, kwakanaka, asi I ndichati don't think I exactly said it like that, that the King of the South is our friend. handifungi kuti Just ndakanyatsozvitaura translate, hangu just ndichidaro translate it. nekuti zvekuti mambo ekuzasi ishamwari yedu. If I Handifuni did, kutaura kwandakazviita. Kana that's not what I ndakadaro meant. hasiri izvo zvandaireva. So do you want to say something? Ndakutaura chimwe chinhu Need a here. microphone if you're going to say something. Unoda microphone. We're running out of time rapidly. We've got to be quick. Ngatikasire nguva yedu yakupera. Pascal. You didn't say that the King of the South was a friend. Hamuna kuti King of the South ishamwari yedu. In my memory, you said that he was defending our interests. Mukurangarira kwangu makati So airidziviridza that sounds mainterest edu. what I remember. Saka zvinonzi kunge ndo zvandiri kurangarira. Defending our interests. Tari kudefenda Do you mainterest want to say edu. defending our rights, perhaps? Kana uda kuti kudefenda marights edu maybe. Freedoms? Mafreedoms edu. We all see the contradiction in those thoughts and ideas. Tinoona macontradiction arimo mupfungwa idzodzo. So am I talking crazy? Saka ndiri kutaura zvinhu zvekupenga here. Or is there any truthfulness to what I'm saying? Kana kuti mune chokwadi mune zvinhu zvandiri kutaura. Depends upon one's, I'm going to use this term incorrectly, our moral framework. Ndichashandisa varayiri zviri incorrect. Zvinobva nemoral framework yedu. How you view who is good and who is bad. Unoona sei kuti munhu akanaka nemunhu akashata ndiani. One of the problems that we can get into Rimwe redambudziko ratinogona kupinda mariri. I think people can walk away with this idea Vanhu vanogona kufamba neidea that I'm iyi. trying to suggest one party, one protagonist is better than the other. Yekuti ndikuzama kuda kusuggesta kuti umwe protagonist North or the ari south? nani than umwe. North kana south. I want to make it clear, I'm not making that statement at all. Ndoda kuzvijekesa hakusiko kutaura kwandiri kuita panapa. So someone said, a question I've got on this, Umwe munhu akabvunza akataura achiti, King of the South King of the South is only interested in their own agenda, their rights, not ours. anongori interested mumaagenda ake, mumarights ake, kwete edu. They don't care about you and me. Hana basa newe neni.
They only care about themselves. Anongori basa anongoita care nezvake. A question to ask yourselves, unless you want to know, because we've run out of time, to yourself. Mubvunzo wekuzvibvunza nekuti nguva yedu yatiperera. Yes. The King of the South is only interested in its agenda. King of the South anongori ne-interest nemaagenda. It's not defending your interests. Haasi kudefenda ma-interests ako. I said it was. Indakati anga ari kudefenda. Would you agree Unobvumirana here that the King of the North is only interested in its agenda? kuti King of the North angori ne-interest nemaagenda ake? All agree with that, I assume? Tese totendera nazvo, ndoasuma. If you agree with those two statements Kana uchibvumirana nekutaura kuviri uku, on the testimony of two, mumatestimony which is ezviviri, dangerous to do, zvinova dangerous kuita. whose interests are you concerned about? Ma-interests ani auine concern nawo? The North? Eve The North here, South? eve South here, Someone else's? emumwe munhu here. Every hand is against this person, Ruoko rwese ruri against munhu uyu, and they're against everybody else, vari against mumwe munhu wese, which means you. zvoreva kuti iwewe. So, yes, this person's hand is against everybody, including you. Ruoko urwu ruri against munhu wese kusanganisira newe. So that third element, Saka element the yetatu, wild horse, wild horse, they are interested in their agenda, vane their interest interests, muagenda yavo vega, not yours. kwete So we've yako. got three groups. Saka tine maboka matatu. Whose agenda are you interested in? Iwewe agenda yauri ne-interest nayo Whose ndeyani? interest do you care about? Unoita care ne-interest yani? Because a fair few of the responses that I got Nekuti ma-response was andawana that ndeyekuti I don't have any morality, or I'm heartless, handina morality kana kuti handina moyo. and shouldn't we be more caring? Hatifani kunge tiri more caring here. I don't mind being more caring, Handiite mind kuve ne-care iri yakati wandei. but the question I ask is, Asi mubvunzo wandiri kubvunza ndewekuti who should I be more caring about? ndiani wandofanira kunge ndichinyanya kuita care naye? The North, the South, Vekunorth here, vekusouth the here, Horse, or Rome? If you want to put Rome that here. as a separate entity, King of the North kana Rome here ndichaisa se-entity iri separate. who should we care more about? Ndiani watinofanira kuita care naye zvakati nyanyei? Whose interests? Ma-interests ani? The one that's weakest Uyo ari weak zvakanyanya here? today, and it will change tomorrow? Zvakadai nhasi Or do we zvozoshanduka really just care mangwana, about our own interests? kana kuti tongori ne-care nema-interests edu? So during lunch for us, Patichange tichidya have a zvedu think about usiku, that question. So I want us to ngatimbofungai explore a little bit more about this issue toda kuti timbotarisa zviri nani nenyaya iyoyi as we wrestle with morality and prophecy, patinoita wrestle nemorality uye neprophecy. who are the good people, who are the bad people, Vanhu vakanaka ndevapi, vanhu vakashata who are the ndevapi, innocent, who are the aggressors, vari innocent ndevapi, vari maagressor as ndevapi. each of us make Apo umwe decisions neumwe or choices about where we stand umwe neumwe wedu achiita sarudzo kana machoices ekuti as timire we see papi what's going on in the world. patinoenderera mberi Let's pray. mubasa. Ngatinamatei. Holy God, we thank you Mwari vatsvene tinokutendai that you continue to guide and direct us. kuti munoramba muchititungamirira nekutidirecta. Help each of us to have an intellectual assent to the truth.
ivabetserai umwe neumwe ave nekunzwisisa muintellect kwechokwadi. May we value the truth with our lives. Dei taikoshesa chokwadi neupenyu hwedu. But this knowledge is only the first step. Asi zivo iyi ndiyo danho rekutanga. Each of us Umwe neumwe wedu demand, require anodhimanda, anorequire wisdom. wisdom. May it be the prayer of each of us bowed before you Dei waingava munamato umwe neumwe akapfugama pamberi to penyu seek for wisdom kuti titsvake wisdom above all things, pamusoro pezvinhu so that zvose, we can live a life kuti tigorarama upenyu filled with integrity, hwakazadzwa consistency, neconsistency pleasing to you. inokufadzai In Jesus' name. muzita Amen. raJesu. Amen.